Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rechishanu mumwedzi uno hwanyamavhuvhu. Ipapa manduwe pakaita kunyangariwa makurukota nyika atiwo tabvumirana nyasi kuti tiite zvekuderedza mitero neumwe mitengo inobhadharwa nemakambani ari munozvourimi kunyanya wanoita zvekuchengeta mhuka zvipfuwo zvakaita sana ng'ombe nombudzi, kuitira kuti wanoda kuita zvomukaka waitiwe zviri nani. Kwai kundokutanda kwemachinjiro atiri taita zvinhu kuti vanhu vemabhizimusi vakone kuona zvinhu zvinenge zviri nani mukuita basa ravo muZimbabwe. Rekai tione kuti vanosvika papi nazvo izvozvo. Pokare waribe kuzoreketa zvimwe kuti zvii zvimwe zvavachaita. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvabudika. Wanhu nyasi wadoketa manduwe vari kutovhunduka kuti kanzuru yeguta roMutare mari yaiboyepi yokuti inhadzirise mugwagwa. Ndipo unotoona kuti nambera kuita kuvanhu ava kuita kwekutozviitisa hawo manduwe vari kudaba kunhadzira zvinhu izvizvi. Nekutoti izvezvi waakuti tiri kunhadzirira musanganowo zvourendo munyika wohlangana neTourism Expo. Ipapo manduwe ndipo pawakutanda kuti tonyora maraini omugwagwa toita kunhadzirisa kubisa makoronga ari mumugwagwa tichiita sei. Ko mariyo maiboyepi zvinhu zvomazviboyepi manduwe kana muri kutanda kuzviita izvi zvine kuti ndokwamunoda kuitira iyo hlanganani yacho. Ko dai isipo vanhu vaikona chere kuzoziva kuti mari dzokuita zvese izvi zviripo, wotoziva kutoti nambera kutambura kwemuZimbabwe inyaya yevanhu vanenge vachitoda kutoti vanhu ngavatambure. Uroyi unopfuura ipapa ndoziva baini manduwe. Rekai tirambe zvedu takaringa. Wanhu wemachechi akasiyana siyana nyasi waenda panzvimbo pakaitira katsaona iyo yomugwagwa womunaseke iyi wakomana pakanyangariwa. Machechi azikanwa makuru masvinu kwaya anoti United Methodist Church in Zimbabwe, Reformed Church in Zimbabwe, Salvation Army, Anglican noamwe maduku wangu waripo. Nyasi pakaita ukatakata manduwe homa uniform unobva waita kunatsa kuona kutoti idi vanhu vangu vari kuita zvinhu zvavo. Rekai tigoona kuti zvichachinja chere kana kuti pachatoingidzira. Tinoramba zvedu takaringa, asi chatinoziva zvimwe zvachona vanhu vanofanira kuti vaite tusvinu. Nyaya iri kunetsa mugwagwa iyi inyaya yekutoti vanhu vajaira kundoita zvese nenyaya yechimanja-mbuduka, kutekaidza motika, kutekaira mugwagwa kwese kunondoitiwa madira tivhange chaiwo kuteedzera mutemo wachiri kudaba. Ipapo ndopano nyaya. Rekai tione kuti minamato yaisiwa iyi ichaita kuti zvichinje chere kana kuti kwete. Fadza emahere agoburika akati makurukota hurumende anojairira. Wajaira fani kugara wachindotyora bumbiro romutemo nokutoti ipapa zvavari kureketa zvokuti kwai palibe vanhu vachabvumiwa kuti waite zvokutengesa mbasha kana kutengesa usiku kana kutengesa zviripo pabumbiro romutemo nokuti waribe mvumo yokuti waite kudzinga vanhu kana kurambidza vanhu kuita zvokutengesa munyika. Bumbiro romutemo kwai rinochengetedza vanhu. Rekai tirambe tichiona. Isusu ndo zvatinonetseka kuti ko magweta aya anomboita sei. Nguva zhinji vanoreketa kuti chakati chiripo pamutemo, asi zvotopera zvakadaro. Ko kaendesai kumatare odzimhosva zvibatiwe zviburike pachena kuti aiwa panga pavhiringidziwa aiwa vanodaba. Chavo kundoreketa vari kurefu uko. Iyo yemaZBC marezinesi iyi iribe kureketiwa iribe kuitiwa. Ubva watoona kuti idihwi. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nepapi. Tinenge tichizokunyepai manduwe kana zvaburika kuti zviri kutekaira sei. Ipapa pokare Johanna Mamombe aita kubikiwa kukangiwa manduwe nevanhu padandemutande papa achinzi majaira ibvai majaenyu zvokugumisira ipapo nokutoti mukwabenhuka vanhu vangu varikuita kung'ara manduwe kuti imi munoburika muri kutamba nana Kembo, muri kutamba nomazano muchiti kwai tiri kuita zvinhu. Rekai tione. Kana zvikange zvakadari
Kana chiri chokwadi regai tigoona kuti pachaitiwa sarudzo vanenge vachibenhuka chere kana kuti zvinenge zviri kupera sei, nekutoti vari kunatsa kuratidza kuti aiwa zviri kuita zviri kuvaitira zvavo chaizvo chaizvo. Hwamunangarwa hwati aiwa kwai toda kupa vanhu wana kuti tivaite magamba onyika iwo akapfa kare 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 chaiko. Wanhu kwavo vari kupiwa ugamba hwenyika kwai ndiBenjamin Burombo, Lameki Mutanda, John Mbedzi naJairos Jiri. Toramba tichitenda kutenda kuti izvi zvinenge zvino Jairos Jiri mudzimai wache agoburika ipapa achiratidza kuti manduwe akaita kutaiwa chaiko. Hino kuti izvo zvekwajiri zvacho zvese zvakabva zvaisiwepi, asi mhosva ndichacheba manduwe. Zvakaitika munyika medu zvakaita kuti chero nani wangu akarongeka wakasara wari kuita kunge wari bekurongeka. Saka rekai tigoramba edu tichiona kuti wari kupedza sei. Kwai umwe anonzi Grant Wellington asungiwa achinzi iye akanyepera kuba achiita zvokunge ari kuwacha mari yomamirioni 9 anozviuru 500 achiti ari kutenga mweya wokubikisa LPG. Regai tione apa abva atopiwa zvachebhero rochiuru chibodzi chomari yekuAmerica. Yei inga hache. Regai tione kuti inopera sei. Tindori kumatariko wafana wakabatiwa zuva rokutanda remwedzi waChiwabvu waibva Britain, wanotiwo Darlin Elisha ane makore 17 naTaylor Simon ane makore 28. Kwai vachamugara mujere mhanduwe makore 6. Wanga watopiwa mapfumbamwe wanzi wachagara 6 warimo mujere wozoburika. Wakomana zvinorwadza. Kuno jerere kwedu nomuomerero rakaita mhanduwe. Kana iyo mbanje wanga wanayo wanozvidemba idi. Regai tirambe zvedu tichiona kuti ichapera sei nyaya yacho, nokutoti wanga wakaita kuita kurongedza wanenge wanga waribika nambasha dzawakatakura kundoisa mbanje basi mumabhegi yavo. Regai tigoona kuti zvinopera sei. Wamwe vanhu vari kuita zvepadandemutande wagoburika wachireketa kuti kwai Sulumani Chimbetu agotsvaka rudo kuna Grace Mugabe. Makuna huna akadaro mhanduwe makangwepimi. Regai tigoramba zvedu tichiona kuti zvinopera sei. Iye atoburika akati ndisiyei zvangu ndiri koba kuchembere iyoyo, ndiri koba ini mhanduwe. Regai tione pagonzika wakuru chembere mukadzi heno kuti chokwadi chere. Regai tirambe zvedu takaringa kuti zvinenge zvinano papi, tinoramba tichikunyepa imi. Apawo dare guru munyika nyasi ragototi ari kuzviti tonderai Gabriel Mugabe aiwa bayori mwana bawa Robert Mugabe. Zviri pachena kuti anga aisamboihwina bai. Regai tigoona kuti wachawaendesa chere kuDNA. Dai kawa kuona kuti waendesiwe kuDNA wobva wati Robert Mugabe wacho obva aendesiwa, obva wati Chatunga oendesiwa, naiye Bhona obva aendesiwawo, poburika kuti paringe pachinzi mwana Mbane akafanana nawo. Rererere hwendo huno paigona kuzoburika zvimwe ipapo. Regai tigoona maziwa kuti mumakore okare oMDC kwagoimbiwa kuti kwaitorai vana vapamire vabenhuke. Regai tione kuti ndizvo chere, asi paribe zvakadaro zvichaitika. Tikutoziva kuti yakatopfutsiwa kare. Atogwa nayo iye tonderai, achatondera zvisvinu kuti aribe kungwara. Mvura iri mudhamu rokaribha kwai iri kuderera, asi aiwa ichiri kuderera zviri nani. Wendo huno kwai dhamu riri apa zvikamu 22 kubva muzana, 22% pachirungu. Gore rapfuura ranga riri pazvikamu 10 kubva muzana nguva ino. Toramba tichitenda kuti zvakazoita yavo wakatiyamura wakatinunura mvura ikanaya zvisvinu. Wendo huno tikufungira kuti tikutoimba kuti pokare igonaye kuti mukone kuzarawo zvinenge zviri nani. Peno rikati gore rinouya tawo kuma 40 chaiwo, tinokona peno kugaya magetsi zvisvinu. Regai tirambe tichitenda Yahwe nomvura yawakanayisa gore rino.
Ukama hweZimbabwe noBritain huri kuramba huchiingidzira kunyanya munyaya dzekutengeserana, nokutoti kusvika mwedzi waKurume wegore rino, gore rachona iroro mwedzi 12, takatengeserana zvinhu zvemari inoita mamiliyoni 483 $483 million pachirungu. Ndokukona kawo. Kwai tinonyanya kuendesa ikweyo kuBritain zvinhu zvakaita somichero nomavheji mhanduwe, iwo ana kovho iwawo vanenge vari kukovhora vachienda ikweyo. Rekai tione kuti zvinenge zvidini. Pokare kwaino foja tinoendesa pokare ikweyo. Rekai tigoona mhanduwe kuti zvinodini, asi tiri kuramba tichitenda ipapo pakutengeserana papa. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa mutungamiri wenyika agototi Trump zvaaisa mari dzechoupenzi dzomutero, isu ayo abata akutoti titsvake kuti totengeserana nani wamwe kuti zvinhu zviite kaire zviri nani. Pokare mapurisa izvezvi okuSouth Africa agonza auraya vanhu 4 kuguta reJoburg, wangu waenda kobawa chibhomba chimotika chinotakura mari chiya. Awendo huno waita kusimba, wari kuwagwarasha idihwi. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti zvinopera sei. Wanhu weEFF wafara fani paburika mutongo wokuti Kenny Kunene gonzi iwe unonyanya kunena vamwe iwe. Gonzi iwewe kokumbira regere kuna Marema nokuti wagomuti kwaibete. Idihwi mandiwe tukana kunoita vanhu zvakaita kunyangariwa chaiko. Nyika yeZambia yagoburika ipapa ikati aiwa taano muchini inovheneka vanhu yomaCT scan pokare MRI scan. Aiwa kwai taita minomwe chaiyo yatiri kuendesa kuzvipatara zvowanhu zvoruzhinji. Ndokukona kawo kumakorokoto abedu makorokoto. Asi paBotswana papa hurumende iri kuitira kuvhiringika kurwadziwa pokare nokusaya zvokuziva kuti yoita sei. Kuderera kwagoita mutengo yomangoda yawo kwawapinza chando mhanduwe pakaita kunyangariwa. Izvezvo wari kunzi wari kusaya bhiriyoni ribodzi rokuti wabhadhare zvikwereti nokudidi. Saka wakutomboti taakumira kuti vanhu vaitiwe zvokuvhiyiwa zviya maoperation pachirungu. Kwai kana isiri emergency aiwa tokusiya wombozorora wombogara wakachengeta chirwere mhanduwe kuti chibva chanhadzirisiwa ipapo nokutoti tiribe mari kureketa kuno. Pakanya kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tikundoimba kuti kureke kugosimuka pokare muromo wokuti waZimbabwe wanetsa. Zvinga zviri kuitika muSouth Africa zviya zvinobaidihwi. Kwai hurumende yeGhana yavhiringa varimi vayo vochirimwa chokoko. Wari kudaba wari kufara bano zviri kureketeka. Kwai wakatotsvomwa kureketa kuno nokuti wagonzi waingidziwa pasagiri bodzi mashiringi omunyika maomo 128 shillings. Manduwe heno kuti masendi mangani mashoma kuita kutsvinyiwa muyembe musvinu. Rekai tione kuti zvichapera sei. Dai wari wamwe wagotomira kutengesa kana kutengesera vanotengesa pasi pomusika usingabvumiwe uya. Rekai tione ipapa. Kwaiburika mumwe ari kuti ndiri muprofita waMwari ini kwaiguta roCalifornia. Kuno hondo iri kuuya ikweyo. Hondo nayawe chaiyo kwaindo iri kuuya. Kwai izvezvi wanhu wariko kana uchikona kutiza tiza uyende nokutoti izvezvi kuda kutoburika kuri kuuya kundengendeka kusvinu kuchagwarasha guta iroro zvisvinu chaizvo. Rekai tione kuti vanhu vachazviterekera chire kana kuti zvichapera sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai zvedu. Kwanyasi mabuja rekai tidifame isu ndini wenyu mhanduwe wonawo.